kuti inini kuti munhu atenderere kumba uko handidi, ngawangoitawo zvokuti imbwa ina isauye kupi, isauye kumba kwangu. Ngawangoita zvokuti imbwa isauye kupi, kumba kwangu. Ndopane nyaya pamukoma hanzi dai mangoita zvokuti imbwa isaite sei. Vakataura zvesho akati ndopota ndichitenderera ndichibvisa, ndikati ini pana handina kuuya nemurume, ndakauya ndiri ndega, I myself. Saka kuti muzoonekwa muchitenderera muchidi mumwe anobva ikoko aine ningi yake achingoti panga pachitendererwa naningi ngaripo, ndosikuona zvinhu zvandiita sei, zvandiitira zvisizvo. Saka ndakabva kuti ngaibva yangoregera kuita sei, kuuya imbwa yacho, ngaibva yangoregera kuuya. Ndofunga nezuro chaivo vakataura nemapurisa andakafonera kuti wandibatsire, vakataura vakati aiwa ndichaitira izvozvo miri yangu haisi kuita mushe, ndokutaura kwandakatifonewa miri yangu haisi kuita mushe, asi manherana ndichaimboedza kuitry, asi ndazomuka makuseni kuma3 ndaona kaita futi tinapo. At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key codes to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Kwera sei muri yeZimbabwe tiri kusangana nhasi uno tadzifambira tiri ku Stone Ridge kuna gogo Makande vari kutsutsumwa marenge nemagariro avanoita nevavakidzani vavo vavakamboedza kutaurana navo asi vati ini zvandikona n'anga murapwa achida rediwe uyai mundinzwirewo nyaya iri pano. Saka tauya kuti tizonzwa nyaya iri kunetsa. Nyaya inyaya yembwa. Regai tinzwe zvizhinji kunobva kuna gogo Makande, tinzwe kuti chiri kumbonetsa chiko panyaya yembwa yemuvakidzani wavo wavakagarisana naye. Makadi gogo? Tiripo makadi zvenyu. Haiwa isusu takasimba kwedu hakuna hako imbwa, zvino tikunzwa kwenyu kuno kuti imbwa yakuonesa indondo. Aiwa imbwa yandionesa ndondo zvechokwadi. Zvakatanga sei? Pesaba tenge takagara zvakanaka chaizvo. Tenge tisina anotaura nemumwe nekuti imbwa iyi yenge isati yavepo. Kuuya kwakaita imbwa iyi yakatanga kuuya ichiitira toilet yayo kuno kumba kwangu. Kubva iri chiri diki. Izvozvo yaita sei? Yakura. Saka manje inopota ichitoti kana yakuita toilet ino yachizoitira kumba kwangu. Ndo dambudziko randasangana naro iroro. Zvanenge yakadii zvichiitika izvi? Zvatooneka nguva kakati rebei. Ndakatomboedza kunotaura vakuru venzvimbo ino ndichida kuvati vatigadzirise. Vakati ndichataura nawo. Ndakaona dambudziko harisi kupera. Ndokubva ndaenda kune vamwezve vandakaenda kunotaurira. Zvikanzi aiwa tichataura nawo. Ndiri kuona dambudziko rani harisi kuita sei? Harisi kupera. Imbwa izvozvi manheru chaiwo pasera apa panotoone tuna iripo pandakaisa bhodhoro. Panotoone tuna yakaitira makusenana, ayatoitira makusenana ndofunga kuma3 ndopa wakuvhurira imbwa yawo ichiuya kuzoita chi?
tsvina yawo kuma3 dzemakuseni. Imimiwo musati maenda kune vamwe vakuru vemunharaunda ino makamboedza kutaurirana navo here vepanext vachiva? Hongu ndakaedza nepandinokwanisa kuti vakanditi ini kana musingade imbwa yangu pamba penyu isai jurawo. Ndo mashoko akandibata iwayo kuti ndizotsvaga kwese kwandiri kuzotsvaga kuti ndiwane rubatsiro, nekuti ini handingaise jurawo, ini imbwa yachona handina. Ndakaturaya kuti nditaure nawo. Apa pavaiti mimi kana maisa jurawo zvakureva kuti imbwa yawo yachona haichapinda kunoku. Imi hamuna kukwanisa kuvati imi ndimi isai jurawo muvharire imbwa yenyu? Munozongoziva ini ndiri munhu wechidzimai, uyu munhu wechirume, kuti ndipikisane nawo zvinhu zvinorema zvokuti kubva zuva rachona iroro rawandiudzawo kuti isai jurawo, aiwa iwo anongogarwawo kuseri kwako, ndongogarwawo kuseri kwangu. Saka ingo wangoti inini yopota ichiuya ichiitira kunoku, wopota wachiuya wachibvisa. Ini ndikavaudza ndikati ini panapa handina munhu wemurume, saka muzoonekwa muchitenderera panapa muchibvisa tsvina yembwa, inini handidi. Ibvai mangoita zvokuti imbwa yenyu isaita sei, isauye pano. Inotoita tsvina yakatowanda zvokutoti munogona kutadza kuwana pekutsika? Kana ndisipo ndiona pakazara pese ipapa. Saka kana mukaona akazara moita sei? Ndovanouya vazobvisa here? Munovadaidza? Vouya vobvisa? Vanouya vachibvisa ipapa pakubva nezuro. Yatwa nhasi havana kubvisa. Vakabvisa vakanga wanzi nemapurisa akanga auya ecommunity kuti mubvise tsvina yaitirwa nembwa, because wakatoyawo wachiona iripo, ndo yawangoyo wachibvisa. Ndofunga havana kuita sei, havana kuiona here kana kuti havana kuchisiva. Ini handina kutaurawo zvangu nawo. Imi semunhu hawo wechikuru kudaizve munenge muchifungidzira kuti munofanira kugarisana sei nemunhu anenge aine zvipfuyo zvake pamba? Aiwa, kugarisana tinokuda chaizvo, asi zvipfuyo zvachoni kana zvaakuzoya zvichiitira toireti kumba kusiri kwayo, ndo pane dambudziko ipapo. Ivo vane mudzimai here? Mudzimai wavo akashaya. Wakashaya. Kuvana vakomana kana vasikana vechidiki wavo? Ivo vanongogara vari vega. Vanogara vari vega. Uye munogarawo muri mega kuno? Ini ndinogara ndiri ndegawo panapa, asi handinowanzonge ndiri kumusha. Sezvo ndataura ndine mwana ari mental, akadisturbika nenyaya yedoro, saka ndiri kutoita ndichimu attention. Zvakakonzerwa neiko nematumbwa mazuva ano dzimutoriro? Saka inga atoita kutorasika njere, saka kuti ndimusiye ari ega azviita sei, azviite. Izvo ndakatoya musi weFriday, ndopandakasona pamba pachona pakatoita pasingatombotsikiika. Kambwa aka kane musarinya kanongoya penyu chete panapa? Zvevamwe handizozivawo, ini ndinongoziva zvandiri kuona papi pamba pangu, zvekumwe uko handina ruzivo nazvo. Makambobvunza here kana vamwe vari panext penyu? Kubvunza ndinongoona imbwa iyi inoitawo zvairi kuitawo pangu here? Sekuenda kwandamboenda ndichienda kutsimuko ndaonawo yakaita kuseri uko kwevamwewo. Saka kuti kambwa katori kanyunzenzi pamaraini. Aiwa, ndinotoona kutodaro nekuti kandishungurudza. Ivo kuchengeta imbwa vanoti vari kuchengetera mbavha? Vabatsire pambavha? Handina kuvabvunza izvozvo. Handina kuvabvunza. Zvinomboitika here munharaunda imono kuti imbwa dzinonetsana nevanhu vanonetsana nekuda kwembwa dzinopota dzichingonoitira zvinhu kumayadhi kwavo, kana ndiyo yekutanga iyo? Pane imwe yakambenge ichizviita yekuti kubva pano pamberi apo yaitawo sei? Yaingotiwo ikavhurirwa gedhi inobva yamhanya kuno kuzoitira tsvina yacho iyoyo. Yaingoti ikangovhurirwa gedhi, kana ikabuda ikaenda kwainoenda, inodzoka ichizongoya ichizoitira muyadhi mangu munomu. Saka ndakamboitiraya kuita zviya zvekuleya mabhodhoro. Yadhi yese iyi yakanga iri mabhodhoro ega ega. Zvaiita iyo yepapo iyo, yaiti kana ndakaisa mabhodhoro kudai so, yauya ichipunza nedumbu kudai, mabhodhoro aya opunzika, yotongosiya yaita sei, yaita. Saka ndakamboshungurudzika futi zvakanyanyisa pamashure apa. Zvinezvi iyi yatangazve, saka ndangowo munhu anogara akadii,
akashungurudzwa ende nembwa asi nevanhu munogarisana nyino zvakanaka aiwa asi pambwa imbwa ndo dzandishungurudza nekuti pamba pangamboita pamba petoilet yembwa denge iriyo ichete yatanga itaingoti aiwa zvino pane imwe handenge enge chitongozviita izvo kuti ngangovhurirwa chete iyo yamhanya pano inobva yangouya pano ivo vachi makazoripedza sei dambudziko iroro pane akandiudzawo zvaakandiudza ndokubva ndateedzerawo saizvozvo aiwa haichasviki iyi yachona ndikaitawo izvo zvandakaitira iyo yachona iyo inongoramba ichingouya chete zvatadzawo iyi asi kune zvakaita tiudzeka sikireti yacho aiwa tigare tingoziya aiwa ndakaudzwawo ndakaudzwa izvozvo aiwa yazoita seko yazotadza ndo zvandakuitira kuti ichiri dikiwe here handichanyatsoziva ipapo asi naye idzi imbwa idzi dzinongofanira kungodziyozitiratiira pamapenyu pakaita sei ndo zviri kundinetsawo kuti pane chii chinofarira imbwa panapa vamwe vanongoti mauswa iwaya ndo ari kuteerwa nechii asi izvozvo izvi handiti ndakaita zvandakaita izvozvo izvi handichadzioni sanga saiyo inongopfuurawo ichingotenderwa kwairi kutendererapana haichaita sei haichasvika asi iyo yepaseri yakawewo manje ndo yatanga kudi kuuya panapa iyi yaipira kuti yabva yauya pano padho chaipo zvokuti kana yakaita manyoka so zvakuita kuti yadyei musiwo kokunhuwa zvakaoma mwanangu unobva wati kuti yabva yaitira kuti toilet yana iripo pano payadhi panapa idzo dzandiri kutaura dzaiitira zvadzo pakati papa ine nozenge yakwanisawo kuuyawo kunokuwo asi kazhinji kanaka yaitira kumangoko chichi nekurodhi uku saka mukasiya dhoo rakatovhurika haipindi here mba handisandambosiyawo dhoo rakavhurika asi iyi umu ndakambosiya ndakananika muriwo wangu ndatenga muriwo wangu kumbari wekunanika mfushwa ndaubhoirisa ubva ndananika pandakadzoka ndakaswona rusero rusisina muriwo yadya muriwo yange yadya muriwo akainobata maneki iko kadika zvokuti pari zvino izvi kadika kando kari kuita sei kari kusvika pano dzimwe imbwa hadzisi kuita sei hadzisi kusvika aiwa kadika kando kari kungosvika kakushungurudzai katange kakabikirwa do ko munodii ko kukatema ndinoona kuti rinenge iri mhosvazve chisikwa chine ropa ndikachitema ziya zvokungotiwo svaka kuti ndikaiona ndinodzinga asi zvokuzotemawo kuti ikuware chinhu chine ropawo ndinongonzwa kungoti inini ndikazviitwa zvindita seiwo asi ndikaiwanawo ndinoidzinga tichipedzisa kuhurukuro yedu ino tisati tanotaura nemanextdo ii munofungidzira kuti munofanira kugarisana zvakanaka munhu zvofanira kuita sei ini chandinongokumbira hangu ka ndechongoti wasarege imbwa yawo ichita sei ichiuya kuno chichemo changu chandiri kungoita sei chandiri kungoitawo kungotiwo ndikenge ndisipo ndoswoonawo pamusuwo pakaita sei pakachena aiwa regai tigononzwa kutiwo vari kufungeiwo nekuti kuti mugarisanewo zvakanaka handiti aiwa tinotenda muri ezimbabwe ndivo gogo makande vatiri kutaura navo tiri kuno kustone ridge vashungurudzwa zvikuru nekambwanana kanenge kakuru kari kuvashungurudza kari kuya kachiitira tsvina payadhi pavo panapa mazuva mazhinji zvikuru sei pavanenge vasipo vanotowana watowo munda wetsvina wokutoti vanogona kutoisa musaga vakatoita hafu yesaga netsvina iyoyo zvinhu zviri kuvashungurudza mwoyo wavo kuti nekunhuhwirwa vanenge vachitoitwa nenhike pamba hapazogariki saka nekudaro regai tione kuti vepanext wavo tinokwanisa kuti tichitaura navo here tiri pano paSly Media TV tichinzwa kuti vamwe vangagarisane sei nevamwe mushure mekunge vagona kunge vachichengetedza imbwa yavo nokuti tinonzwa vanhu vachitoti kana murume chaiye akanetsa vanoshandisa zita rekuti batai imbwa yenyu saka regai tinoona kuti vanogona kubata imbwa yavo here ndinozopesa tapumanei ndakamirira Daniel Kachere tinoti bye for now iri kukonzeresa hamene kuti muri kuiziva here nyaya iyi pana wembwa iyi gogo vari kuti chiiwo panyaya chirimo chavo iyo
nepauri kushungurudzika namwe Oye, vanga vatitsanangurira vakati makambotaurirana kuti mbwa isapote ichisvika kuseri kuyanzi iri kusiya tsvina zvokuti pamba pavo panenge pasisatarisiki mushure mekunge tsvina yawanda kupi yawanda kumba kwavo. Vanotiwo vakambokutaurirai imi mukazotaurawo mashoko akavarwadza ekuti isaijurawo kumba kwenyu. Ndo pakazotanga kugumbuka gogo nemashoko amakazovataurirawo ivo vanga vamboisawo chichemo kwamuri. Hamunoti ndizvo here zvavataura? Pane pavajamba. Okay. Gogo vakauya vakataura nawo imbo ndobva ndati maita zvakanaka, hapana chana nichiziva all along ndinoenda apa panext apa neapa padhuze dhuze apa iendere kure kure. Ndati makusanekeka ndopona chiita sei ndichibvisa. Vakati aiwa hazvisiri izvo zvandiri kutaura, handauti imimi potai muchiuya kumba kwangu muchibvisa muchibvisa tsvina yembo. Ndikati manje gogoka akambwa kachiri kadika plus kachiri still under training ndogona kukatraina inini ndichiri kukatraina kamweka. Ndikati ndichakaitira zvekuti kasaite sei kasauye ikoko. Vakati unotaura sei nembwa iwewe imhuka iyi? Ndikati no gogo ndinoziva zvandichaita kuti isapote ichiitira tsvina pamba penyu, but for the meantime ndombopota hangu ndichiita sei ndichibvisa. Saka ndakazoti mari mwezuro here ndatosvika ndiri kubvisa tsvina yembwa payadi pavo paya. Ndobva vati ndozvandisingadi izvozvo, handina munhu wemurume anotananga pamba pangu panapa. Imimi itai zvekuti imimi imbwa yenyuka isauye kuno. Ndikati manje gogo inini kana zvakadaro manje asiri kuda imbwa ndimi. Saka madii maisa yenyu juraho, ikapinda mujuraho menyu mune right yekuzondibvunza kuti zvakamira sei. Alright. Asi kunobvisa maamuri willing zvenyu kupota muchino? Ndagara ndotobvisa, ndinototendera kwese painomesa kana next. Alright. Imi munofungidza kuti mungaite sei kuti mugarisane zvakanaka nemuchemberi wenyu? Ndichangotraina imbwa yangu inini kuti isaende kupi? Kumba kwavo. Ndine zvandichaita kuti isaite sei? Isaende ikoko. Ini ndakatorodza kuti ndinombofana kubvisa asi pane zvandichaita imbwa iyi. It's still under training. Kari kupi? Chief. Kanonzani? Chief. Kakura zvakadika chief? Kane 2 months. Kane 2 months? Alright. 2 months maanayo here kana kuti yaberekwa? Ayo, yatoberekwa. Yaberekwa. Alright. Imi munofarira zvenyimbo? Handiti hamuna kana dambudziko? Aiwa, handina kana problem. Handiti. Imi apa makangoitora zvongoti mungochengeta nokuda kwembavha kana kuti munhu anongofarirawo kugara nembo? Ndagara panapa. Okay. Handi muri kuona zviwiri izvi hamene zvachinjwa zvingani izvi. Alright. Ndanditoriwo nemasola nechizvese zvakatonda kanaka panapa but handisisina. Zvakabiwa. Kungobuda chete ndikati ndakubuda kuti ndinoshandira kanaka chana. Todzoka imeka paso. Zvichengetwa zvenyu zvatorwa. Saka pfungwa yenyu ndeyekuti imbwa ikakura isecurity. Ikakura iri panapa. Nekufambawo kwenguva ndichaizoita zvokuti isaite sei iri kukura kaimbwa iyi. Because the more painozokura ikasvika kuma 5 months inenge yakutoruma. Saka ndienda kuivharira manje. Ndienda kutoisa kana security fence panapa. Handiti. Aiwa tinotenda. Zvino zvakachiri kadiki kachiri under training kudai munofungidza kuti mungagarisane sei naivo gogo? Ndo zvandakaudza kuti ndinobvisa zvangu for the meantime. But ipapa ndoziva zvandichakaita ndichakafidha. Overfeeding ndakakasungirira. Maona akaitire tsvina pakanekaya. Ndozokasunungura ndoenda nako kupi? Kuyadi kwavo. Handikajaira kuita zvakanoita ikoko. Alright, asikasungirirwa. Time yainogara yakuti yakuita tsvina ipapo. Ndo pandinoirova ndichiudza kuti apa paitirwe chiyapa. Apaitirwe tsvina ndodzoka nayo futi ndoiratidza futi chandiri kuirovera kuti apa apaitirwe tsvina. Iwo zvinotoitika paini. Next ndo matrenderwa ndwaimbo. Alright, aiwa tinodaira kuti vari kuzvinzwawo uye nekunzwawo kuti zvamakaitirawo kuti mugare nembwa isusu hameno mashoko amungada kuvataurira varipo gogo. Isusu tiri pano, isusu tiri masawira. Hatina kuuya kuzorwisanisa vanhu.
tiri masahwira enyu isusu ana mukoma Sly. In the meantime I think gogo murunzawo zvavari kutaura ka. Uya henyu padhuze tinzwa hatisi kurwa katiri vanhu vamwachete. Uya henyu mumire apa. Mune musipo pa. Saka zvokuti munhu azoregera imbwa izvozvi pamba apa pane tuna pakona. Kana tichitoda izvo zvingatende tichitonaratidzana. Pane tuna yaitira. Tiriwo kuroko makusenseni. Ndo paunonzwa ichiuya. Ini ndorara here panze ndichigarira imbwa kana kuti ndoita sei. Ini zvokuti ni imbwa uko tina imbwa ini ndiri kukumbira kuti ini tina imbwa uko handisi kuda. Inini ndiri munhu wemukadzi. Awa munhu wemurume handiti. Inini ndine chito avoid kuti ndiwe ne free stress free ndisina munhu wekuti ndinozombofungidzira kuti iye munhu ari kutenderera pamba pangu apa ndazoshaya chakati changu. Saka ini ndobva zvandakangoita kuti inini kuti munhu atenderere kumba uko handidi. Ngawangoitawo zvokuti imbwa ina isauye kupi? Isauye kumba kwangu. Ngawangoita zvokuti imbwa isauye kupi? Kumba kwangu. Ndopane nyaya pamukoma hanzi dai mangoita zvokuti imbwa isaite sei. Vakataura zvesho vakati ndopota ndichitenderera ndichibvisa ndikati ini pana handina kuuya nemurume ndakauya ndiri ndega I myself. Saka kuti muzoonekwa muchitenderera muchidi mumwe anobva ikoko aine ningi yake achingoti panga pachitendererwa naningi ngaripo ndosikuona zvinhu zvandiita sei zvandiitira zvisirizo. Saka ndakabva kuti ngaibva yangoregera kuita sei kuuya imbwa yacho ngaibva yangoregera kuuya. Ndofunga nezuro chaivo vakataura nemapurisa andakafonera kuti wandibatsiriwo. Vakataura vakati aiwa ndichaitira izvozvi miri yangu haisi kuita mushe ndokutaurwa ndakatiponewa. Miri yangu haisi kuita mushe asi manherana ndichaimboedza kuitry asi ndazomuka makuseni kuma3 ndaona kaita futi tinapo. Inini chandangodira ndechingoti inini kumba kwangu handisi kuda tuna imbwa. Apa ndiyo imbwa chete here iri pamaraini panapa zvokuti munobva mangoziva kuti ndiyo chete. Aiwa pari zvinezvi ndiyo yega iripo. Mazuva apera ndichimbonetsekana nepasirapa. Saka mazuva ano haisisiri kudi haisisiri kumbouya. Ndiyo chief yacho iyi. Ndiyo chief yacho nayo. Mazuva ano ndikungonetsekana nayo iyi. Hapana imwe iri kuita sei iri kuuya. Zvekuti kana ndikanzwa kuti gudubu inoya chikuzunza karata kari pamba pangu apa. Ndikangonzwa kuti gudubu ndinotokaona iko kanobva kanzwa kuti dhora vhurika kubva kamhanya. Apa unganokufarira. Aiwa handingafarirwe nembwa handisiri kufarirwa nemunhu. Zvingaite. Aiwa azviite. Saka imoita sei gogo vari kuti imbwa ngairega kusvika uko iri kucrossa Limpopo. Ndopari kunetsa iri kucrossa Limpopo kaichienda kuSouth East. Nekuti munhu nemunhu akazvibvira achiuya achizviga pano kana takagara kudai tinenge takangofanira samanyama. Ndopa ndozoti ndotaura rafu. Ndozvandiri kureva kuti zoti mimi kana mati hamudi imbwa asi kuda imbwa ndimi ngandisi. Ini handisi kuida kaka ndozvandozoti kai mimi kachisa henyu jurawo pamba penyu kana yapinda mujurawo. Ini ndochisira imbwa yenyu manje jurawo racho. Because imbwa ndokona. Ina handina imbwa ndochisa jurawo manje. Paine tsina imbwa iri pamba. Ndochisa jurawo pamusaka pembwa yenyu ini. Ndiramboibvisa imbwa iyi 1 week. Ndatoibvisa zvanhasi. Ndakona kuti pamba penyu apa paite tsina imbwa. Aiwa bvisai. Ndakubvisa for a week tonoti apaite tsina imbwa iri pamba. Bvisai. Tikaona paine tsina imbwa. Ndichada zvekutaudzana. Alright bvisai. Because ndakaedzawo kuita zvandakaitawo iyi handichinetsana nayo iyi haisisiri kuuya. Iyi ndo iri kuita sei? Iri kuuya. Zoti ndinotomuka usiku hwega hwega ndichiona iri kwei. Haidzimbwa dzinokufarira igogo. Aiwa ndingambofarirwa nezvipfuyo kana kuti ndanyadi. Dari munhu kari kuti ndakuigirawo dhiringiri. Ndakuibvisa 1 week. Handiti. Alright. Mimi tinokudedza mumbouya umoonawo kana paine tsvina yembwa tochiziva kuti chifu here. Nekuti zvamunoita musabva manyasoibvisa inini ndendirimo ndikangoinzwa chete kuti gocho ndiri kubuda. Because nguva yacho 2 o'clock 3 o'clock makuseni ndonguva yainouya imbwa. Hani mukundinzwa 3 o'clock 2 o'clock pakati pekunge pauda kunoedza ndo painouya imbwa. Chief come on. Wanetsa kayo. Wanetsa panapo onetsa gogo naye akoma zvisinei mazvinzo zvavataura mukoma ndika. Mukoma dzita ndiyani? Inini ndetwa Chipoera. Mukoma Chipoera vativo vachamboibvisa omboona kuti hapana here
dambudziko ramunosangana naro. Kana zvazoramba isangana naro munogona kuzodzoka. Aiwa isusu kana takuzoya togona kuzoya neve-SPCA kuti vazotora imbwa iyi nekuti inenge yakufuvisai isisa nokuti vanenge ivo vatadzawo kuita zvavanga vatitaura kuti vanoita. Imi muri kuramba muine dambudziko, tounzwa kuti ve-SPCA vanogona kutora here imbwa iyi kana kuti vabatsira kuti vaitirene tichifamba tichidaro. Hamufunga kuti zvinogona kuita here? Aiwa izvo ndizvo zvazvo inini nekuti ingava chive chokwadi chokuti vari kuibvisa nekuti kuti wagoti ndiri kuibvisa ndichizoiona iripo. Handisi kuibvisa nechikonzero chekuti mimi gogo mati iri kukushungurudzai. Imbwa iyi ndiri kuitirena indichaibvisa. Ndaibvisa ndinozoona kuti pamba penyu apa paite imwe tsvina yembwa here isiri yachifa, chifo wacho asipo. Pari zvinezvi ndozvandiri kureva kuti imbwa yenyu ndiyo yandiri kuona iripo. Ndinoda kutoibvisa izvozvo. Nhasi uno hairari iripo panapa. Nhasi hairari iripo panapa. Because tambonge tichitaurana ndichifunga kuti tiri kutaurana vavakidzani, asi ndazongoona dambudziko nari kuramba richingoitika. Inouya yoenda yoenda. Ini ndindoita pamba panoya pachiitirwa tsvina nembwa. Zvinondiitirawo zvakanaka izvozvo. Aiwa chichemo chenyu vachinzwa vataura zvokuti vachaibvisa imbwa. Nhasi hairari pano nhasi. Nakuipa sondo rese. No, it's okay. Aiwa tinotenda masvinzo zvavataura. Tombomira takadaro tozoona. Nokuti kana nguva yandaiona makuseni ndafonera vakomana vakauya nezuva iyoyo ndikavaudza ndikati imbwa iya yaita sei futi yadzokazve. Ndatovafonera nguva yandaona imbwa iyi. Ndatovafonera nguva idzodzo. Zvakangonakirawo zvokuti vanenge vakabatidza mafoni avo. Ndavafonera ndikati imbwa iya yaita sei futi. Izvi nanhasi tsvina iri paina kubviswa. Asi mama vaudza henyu kuti pane tsvina yacho? Aiwa handivaudzika. Ndovaudzei ndakaudzwa kuti handisi kuda imbwa kumba kwangu. Ivo kakuti vauye vachisikurira ndozvandiri kureva kuti izvozvo hamudi kuti varume vatanange kumba. Izvozvo ndozvandisingadi nekuti munhu anongotenderera. Ndiri kushaya zvinhu zvangu zvakawanda, ndinobuda ndichimhanya panapa, ndinoshaya mapadza, ndinoshaya chii. Saka inini kuti munhu atenderere pamba apa handidi. Saka ikaita tsvina ikoko futi by mistake sembwa havachakwanise kuuya kuzoibvisa. Aiwa ndinokufonerai mouya mozotora pikicha ina moti kumba kwagogo uya kwakati yakanzi iri kubviswa iyi. Foni ndinayo. Aiwa pakanaka. Aiwa tapanzwa. Mazvinzwira gogo vataura kuti imbwa yavashungurudzai. Mukoma vati vanomboibvisa for 1 week. Tombomirira pari ipapo pari zvino toona kuti mushure mekunge 1 week yambobviswa panozosara pachiitika itozodzoka munyaya yedu ino ticharamba tichifambira. Ndozovhesa tafumane ndina Daniel Kacherere pakamera. Tatenda.